It's a good morning to you. Welcome to Asake Online. My name is Zanzel Ndebele, and this is the program, The Side View, where we bring you the special edition Irali ZANU-PF Nkulumane. It's election season again, Nkulumane constituents, where there will be by-election mhlaka 20 December. 9 candidates will be contesting, looking for an MP who will represent Nkulumane after the death of the MP for Nkulumane, Udesire. So kuyakhantshenwa lapha busy. It's the campaign season. Aside, we've covered quite a number of candidates. We've done interviews with Ojele Ofuzwayo. The other day we were having following or joined the campaign team Kamadlela as he was moving around canvassing for support. Izolo Sunday we were in Nkulumane lapho kade kule rally khona Emaveni Primary School bekule rally ye-ZANU-PF. ZANU-PF was launching the official launch for the campaign eNkulumane. Bekugcwele bekulabantu abanengi bekusenzakala yonke into lapha, gifts galore, from what I can remember. Kuthiwe khona kuzaba lama-computer ayi-10 emaveni, kuzaba lama-Starlink ayi-10, kuzaba le-revolving fund, kuzaba lemgodi amabhoholo ayi-18, kuzaba lama-food hamper, kuzaba lani, all those kind of things. Yes, site we were there to cover because our job is to give everyone a chance so that they can represent themselves, sell themselves to the people. And ungakhohlwa mhlaka 11 December 7 Nkulumane Hall again, where there is a meet your candidate town hall meeting. We'll bring all the candidates ukuthi bebuye bezikhulumele bezithengise ebantwini, and people would have a wide choice on the 20th. Asazi ukuthi iyozala nkomoni mhlaka 20. Anyone can, of any of the 8 candidates can get this election. Kuzabonakala khona ngalesi 9 actually. Any of the 9 candidates can get this seat in Nkulumane. So it's really a competitive race, and it's a by-election. Usually by-elections don't have a lot of votes, but it could be something different because this time around, people are busy campaigning. Every person, every team is on the ground. So today we are bringing you Irali ZANU ekade Maveni Primary. This is what happened, and enjoy. Hayi kade uchairman esithi angikhulumanga ibizo lami. Mina ibizo lami lonke liyalazi anjo. Mina nginguthino Majakayire ovele eBulawayo. Umntwana waseBulawayo. Ngiyabonga. Uvela eChabalala. Ngamnanga kwaoye. Basipasi nezitha. My comrades,
namhlanje siloba kumachacha lapha uzolontsha icampaign kathesi bekucampaigna abantu abalutshwana susela namhlanje wonke umuntu olapha uyangena door to door ku campaign nxa ubuyile lapha namhlanje uyimember ye campaign team uze kuyefika umhla ka-20 December. Leli lilanga elizokhangela umuntu wonke okuleli lizwe olapha koBulawayo olapha eNkulumane constituency ukuthi ungumama osendlini ungubaba osendlini ungugogo ungukhulu noma ungaboni zama ungakwenza ukubana ubone ukubana iZANU-PF yathatha iconstituency leyi ikhokhelwa kuparliament nguFreedom Mrechu. My comrades, njengoba singabantu abamnyama iZANU-PF ile history evela khona armed struggle silwela ilizwe ngesikhathi siyalwela ilizwe sahamba singabantu abaleli ilizwe ngoba amakhiwa ayebela pasikhathela ilizwe sabambana njengabantu abamnyama abantu abakhuluma indima ezishiyeneyo sahamba salwela ilizwe salithatha lelo lizwe why sasifisa amakhiwa ebiye lapha umlimi is a god of order. I-order itsho ukuthi abantu bonke balendawo yakibo ayikhona balezithupha zakibo kodwa umuntu uyisithupha sakibo. Ungahamba uye-Asia, India, Laos, Vietnam, China, Japan bonke bafitshane balokusokuyi-round njenge-orange isithupha sangaphi sakibo. Uhambe eEurope bade balamakhala ngani zinariti lobuswani igwave kwanto phakathi lenwela ngani ngamakhofu lajulukayo isithupha sangaphi sakibo. Kwabuya thina lapha abantu abamnyama saba lenwele zethu tungasidonsa sibuyele emuva lamakhala ethu aflat isithupha sangaphi sakithi. Be proud to be a black person. Be proud to be ZANU-PF eyalwa lilizwe. Kulamaphathi kathesi amakhandidates angu-8 abaqalisa beyiphathi batshintsha amabizo batshintsha amalita batshintsha yonke into kathesi saqalisa sifisana naye eyedwa la kathesi bengu-8 bonke ukuthi bamele bani bamele amakhiwa angaphandle kwelizwe. Thina lapha simele abantu baleli lizwe abantu abaphakathi kwaleli lizwe phakathi kwesizwe kulabantu abane-tribalism khonapho umfice sechurch ekhonza umlimi kodwa le tribalism lapha kasifuni tribalism la. iZimbabwe iqalisa ngomuntu oyedwa uJagalwane umfana lonemile lapha uyi-1 uyimember yefamily ama-families ehlangene ayenza iklani ama-clans ahlangene ayenza i-tribe ama-tribes ehlangene wonke abumba i-1 Zimbabwe, 1 nation under 1 ZANU-PF party and 1 president and 1 God in heaven. Lapha siyakhampenela ikusasa yelizwe kathesi isikhathi sokuhlanyela bonke abantu basemasimini bayahlanyela ngakho wahlanyela ihlanga la izolo uyabe yisithutha abantu bonke abahlanyelayo bahlanyela into entsha inhlanyelo uzihambi yevunwa yikho iZANU-PF ifaka i-candidate azalitshengisa yena ubaba uMachacha umntwana omncane ofundileyo oza kuyakwenza imithetho ozenza imithetho yelizwe. Kathesi ngikhuluma so abantwana bakaSathane eSweden bapase umthetho wokuthi libonile sihlezi la imota zidlula. Kathesi eSweden bazakuya eground yebhora besiyabukela abantu belalana eground yebhora isex sports. Ama-opposition parties abuyele imithetho enjalo. eNetherlands umfana selobola umama wakhe ubaba selobola umntwana. eAmerica kwenye state lilindele ibhasi ebus stop ubaba uyalala nomfazi wakhe abantwana bekhangele bethi ongafuna ukubona ngakhangeli imithetho ebiyalezitha lamanye amaphathi lafela ngaphandle kwelizwe. Kuleli lizwe kakwenzakali ngoba likhona lina lizavota ukuthi bengawini bengene eparliament. Asifuni bantu abasenza tribalism. We will never draw a line between languages ngoba i-language
ivela emntwini mtawuro unova kumuntu umuntu wafi kumtawuro ngaw le problem la kungabuzi mina buza umlimi esezulwini iBhayibheli yakhuluma umlimi wakhuluma wathi kube lelanga labakhona moratawura kuthi kube nezuba zuba labakhona zuba lakafa kumtawuro ilanga lavela enkulumeni inhlabathi yona leyi uThixo wayikhuluma yabakhona isihlahla lotshani wakhuluma kwabakhona imiyane lendlovu wakhuluma kwabakhona kodwa umuntu kazange amkhulume ukuthi abe khona iBhayibheli uThixo wabuya wathatha inhlabathi wabumba isithombe sesilisa waba umuntu wesilisa wamphefumulela waphila so umuntu hafi kumtawuro umuntu kavela emtawurweni mtawuro unofa kumuntu izosho ndakutawura chishona wakuthi ndirimshona ngakhulumisa indebele sengilindebele ngawambula chitonga sengilitonga ngalebeleka sikhalanga sengilikhalanga that's nonsense mtawuro unova kwandiri chitonga chinova kwandiri inina ndifi pa mtawuro ndiruva kumawoko wa Mwari today ndamira pano ndakatenderera nyika anzange mbona umshona angaze mbona umndebele actually I come from Martin North ngimile la namhlanje nde so sele 2 days utibele 67 years but angaze mbona indebele ngikhulumisa indebele angaze mbona indebele ungabona indebele unthathela umpikisha ngejesa abantu abami ungabona mndebele ngitore mfana ndodatsa bana bangu ndatendera nyika yose yi kumanikaland uchipinda headlands chief Chipuza chief Ndambuya chief Kore chief Dugu chief Tandi chief Makoni andina kuona mshona ungaona mshona nditore mfananiso lotsa bana wangu my comrades I don't want to waste your time kathesi siku independence inoreva kushanda zwawo marara independence ichukusebenza nzima sikontrola ama resources ethu ngemthetho ezafaka ngabantu abakwazi ukufunda umthetho abantu njengabo freedom abazamletha la lingekela khona lokho kusasa lizabona imithetho esabekayo isipasa in that parliament yalona ngabantu abafempini that parliament is the most high church of God ezimthetho ethi indoda ithatha umfazi indoda ayithatha indoda and ufreedom ye parliament ukuyameka sure ukuthi umthetho nalo okamlimi kaweqiwa munoziba kusasimba kwangu ndota asimwi murisimba rangu mundo ndipasima ndoda Mwari uri wangu ndagatengwa nero paraishe ndava wenyu Pamilo President Mnangagwa 2030 20 December Pastor abaphikisayo oh yehla moya oyi oh yehla moya oyi hambo
Hambolo oh lolu hambolule ngozi lolu hambolule ngozi bambana ngena freedom ngena phansi le mantu hayi ngifuna ukuthi abantu beNkulumane ngiyalibonga kakhulu why ngoba lichoose umuntu ole energy iningi so uFreedom sizohamba la lapha ngibuye ukuthi sizothatha uFreedom sihambe la eParliament lapha ngiyabe ngikhona eParliament so ngibuye ukuthi ngithatha uFreedom ngihambe la so namhla ebusuku ngiyahamba ngiyabona ubaba umnankakho ngimtshela ukuthi hayi baba uFreedom uyalandela 20 December siyabe sesida eHarare but asisoze simvumeli ukuthi akhohliwe abantu bebulawayo ngoba ngumuntu wasebulawayo lami angisoze ngikhohliwe abantu bazovotela uFreedom ngoba you are the ZANU-PF. We follow you and we will support you after you vote for Freedom. So namuhla silabantu abanengi ngoba sile imbinga injiva esimelele yona yafika manje ngizochiyela uNational PC uzokhuluma ngendawo yangikhona uba uThukwa Rawuyeza so siyamelela asisafuni ukuthi abantu beHarare badle bodwa sesifuna ukuthi sidle sonke so uhlala kathesi sesiqala ukuthi ibulawe idle so comrade Freedom, you must be a good father when it comes to distributing everything that is coming from the president. Sifuna ukuthi abantu bonke ba benefit asifuna ukuthi leadership idle yodwa laba abantu ibabafotayo laba bonke laba. This is the ZANU-PF. As leaders we lead, but the masses will choose us into the positions that we hold. So Mr. Freedom, these people first leaders belandela anjo siyazona ama leaders hayi thina sesidiniwa safuna abantu ukuthi thina ama leaders sibe sidle kuphela every day siyabe sizidla abantu besafa akusela izinto ezinjalo. So this is why we are going to choose Freedom ngoba ngumfana omlutshwane uyabethi hayi ngifuna abomama badle umfana omncane ngiyakizwa yini. So hayi madoda ngifuna ukubonga ubaba wethu uNational PC. Where there is a youth, there is a father. So our father ubaba uMachacha hayi ngifuna ukubonga kakhulu ubaba wethu sifuna ukubonga. Please keep on supporting us as the youth and we'll keep on supporting with you as our leaders. And will you lead us? We don't know everything, but you are there to guide us. Please guide us. We need your guidance so that we lead the party with integrity and dignity. I thank you, Ngiyabonga. Lisale kuhle. But 20 December, siyabe sesilo Freedom eHarare. Ngiyalibonga lonke. Phambili ukubambana. Tata Freedom tata. Tata Freedom tata. Ngena Freedom ngena. Ngena ZANU-PF ngena. Ngena youth ngena. Phansi le masela. So anjo ngilitshelile ukuthi kunomuntu obuya le mali namhla sizodla imali lapha eBulawayo. Ngicela ukuthi siyenze inoise ukuyenzela inoise imali.
before I take leave, I want to say leaders are chosen by the Almighty. So freedom, you must be always humble. You must respect your parents. You must respect your leadership. You will go very far away. I'm also talking as a member of parliament. The only way to go is to listen and implement as per the guidance from the leadership. Baba umachacha, chef, toda kukutendai. Nekuti tsigira kwamuri kutiita isu vechidiki. Toda kukutendai neguidance yamunotipa sevechidiki. Toda kukutendai nezvese zvamuri kutiitira. Munoenda kuna president, munotaiwa president, Bulawayo yakasarudza mwana wechidiki. Mwana wechidiki akasarudzwa achakunzirai mavhoti amunotarisira musi wa20. Ende mwana wamakasarudza agara achigara ari muvanhu. Anoziva vanhu. I just hope one day Mr. Freedom will go door to door. Vachinoona vanhu vari munkulumane. Vachivatenda. Kuti nekuti yatu nyaya yekutenda achadzokere kumashure musangano watowina kuno. Saka takutoplana zvekutenda. Now we are there to prepare. Ukuti celebrate ngoba freedom yangena. Andoziyazwana. So freedom, we want you, we will support you. Please don't forget the people that chose you. So Bulawayo, hayi mina ngiyalibonga. Lisale kuhle. Sesimele ukuthi ukhulu wethu akhulume angaqeda ukukhuluma. Hayi, sabe sesikhamba. Ngiyalibonga lonke. Thank you. Tata Freedom Tata. Family ZANU-PF. Pas levandu. Makadikwa abiyang. Iyeyu tamunza kuti ndiye PC we Youth League. Kana Freedom akadyiwa, hatidi kumuona kuHarare. Ndo panoperera nyembe dzake futi ipapo. Saka unotofara ogara kuno kusvika Freedom adini awina. Ndinoda kuremekedza imi mese mauya, mese muri pano. Ndine ndauyawo nawo kubva kucommissariat. Ndina vachibundo ameno kana varipo. Ndiwo director vemucommissariat vanoona nebandiko ratinoti KHE kumusha home ekaya. ZANU-PF ndiwo musha womunhu wese vanenge vamboenda zvavo kumapato amwe vambopindwa nehonye iyayo inombokanganisa brain. Tinotarisira kuti vanodzoka kumusha kwavo weZANU-PF, musha usingazari unotambira munhu wese, musha wakanzi napresident tikutambirei nemaoko akazaruka akatandamudzwa. Saka tinotambira wese anoda kudzoka kumusangano. Vachaibundo ndiyo director mucommissariat vanobatsira kuti vanhu vadzoke kumusangano. Mudaita slogan? Sure. Chibhakira mudenga ndocheuka iutarise kuti pauri epapa hapana mwakaisa pasi here ada kudzidziswa. ZANU-PF woye! Woye woye woye! 2030 Mnangagwa vachitonga. vanenge vachitonga vaMnangagwa 2030 pamberi nodzoka kumusha pamberi pasine mhandu pasina. Saka vachitambira vari kuuya, tinavo variuya vakatodzoka kumusangano kuno. Tina Comrade Mhlanga varipo. Uyai tikuonei. Comrade Chumba varipo. Comrade Elizabeth variko. Comrade Memory Mgela variko.
chingamidza ima Hallelujah. ivo vatsoka. Hallelujah. Ameno kana mshowaona ava vakazvipira kuti aiwa hatingarambi tichikwikwidza nokuita kurwisa ZANU-PF. Izvo zvose zvataishuvira tiri kuopposition zvakuitwa navamunangagwa. Maroads ari kugadzirwa, ikonomi iri kusumuka, mari dzakuita, zvinhu zvose zvakufamba zvakanaka. Muri kuona vese vari kudzoka vana maya vanga vari kuopposition kudzoka uko. Hallelujah. Pamberi nokubatana, nokubatana. Regai ningopa chitanda kuno umwe wavo. Angoti 1 minute. Pamberi ne ZANU-PF. Pamberi ne ZANU-PF. 2030. 2030. Basne mandu. Mina ngu Albert Mhlanga. Abantu bakubulawa bonke bayangazi. Mina ngiqalise ngingukhansila weGwabalanda Ward 16, ngaba ngudeputy mayor waleli dorobho lo babunde uNdabeni. Ngike ngasebenza labo baba uNdlovu engumeya singamakhansila labo baba uNyathi. Ngithabile kakhulu ngisizwa ukuthi uNyathi ngiyoza bhoda lapha ngoba uyaziwa izakhamizi kudala. Sokuzaba kuhle ke labo baba uNdlovu singama aldermen wakobulawayo. Lami ngibhoda njengo-alderman wakobulawayo, njalo ngingu-former member of parliament wePhumula for 2 terms. Njengoba ethuba uMathatha leHarare sahlangana, khonokho kwakutsho ukuthi umsebenzi ezivele sawuqalisa ukuthi kube le development. Ngibone ukuthi ungaze ube yi-opposition uyi-ZANU-PF uyi-what, indima iyahamba. Ubaba uyiDeep Nangagwa sehambile indimeni ngedevelopment. So kakusela sikhathi ukuthi usale phandle. La uyazitshela ukuthi I'm not leaving anybody behind. If you decide to leave yourself outside, indaba yakho. Ngiyabonga bonga chathi. Hayi, siyabonga. So, hambani liyohlala phansi, siyabonga. We actually introduced them all to the province, and they are already working with the team. Chairman Jabulani Swand. My comrades, tauya kuzolonja election campaign yedu yeNkulumane constituency. Tauya kuzolonja campaign inofanwa kuti ZANU-PF iwine. Tauya kuzolonja campaign inofanwa kuita mutsindo, inofanwa kuve ine pace yakasimba. Tasarirwa nemazuva mashomanene anoita 12 12 days. Eno mazuva iwawo panofanwa kushandwa basa kuti tiite wrestle constituency iyoyo idzoke kumusangano. So ndingati pamwe hausati wadecide kuti ndingavhota here ZANU-PF kana kwete, yezvino zvikonzero. Chokutanga ndechokuti iyo ZANU-PF ndiyo yakasunungura nyika, ndiyo yatonga nyika kubva muna 1980 kusvika nhasi. Naizvozvo ndiyo yatipa rusununguko, ndiyo yatipa freedom iyo yokuti kana wada kungotaura unotaura, sometimes zvichingorashika uchingobvauruka. Iyo yamunoti freedom of speech yacho yakaunzwa nekuda kwemusangano iwoyo. Ndiyo yakaunza freedom of association.
yokuti tiunganire patinoda, tinamatire patinoda, tiite zvatinoda sevanhu veZimbabwe, tizvitonge sevana veZimbabwe. Ndiyo zvakare yakaunza economic emancipation. Pamwe hamuna kukura nguva dzedu isu, pfuma yenyika ino yanga iri mumavoko avarungu, mapurazi anga ari avarungu, mafactory anga ari avarungu, mabhengi anga ari avarungu. Isu vanhu vatema hataita chinhu chingapfuura kastoro kepaGrowth Point kana kastoro kokumatownship. Zvizhinji zvinonzi economy chaiko kunogadzirwa upfumi kwaive kwavarungu. Magold mine, machrome mine, mairon and steel zvaive zvevarungu. Asi ZANU-PF yauya ndiyo yakaunza shanduko yokuita empower mwana wemuno, mwana mutema wemuno. Ndiyo yakauya nema-indigenization policies akasumudza upfumi tikahwisa mumavoko evanhu, vanhu vatema, varidzi venyika. Ndiyo yakatora vhu ikadzosera kuvanhu vatema. So ZANU-PF ndiyo yakativhurira mikana yokuti nhasi uno tatoone mabhengi evanhu vatema, tatoone mafactory anoitwa oni navanhu vatema. Zvese zvatinodya zviri kurimwa nomunhu mutema, tisu varidzi vemapurazi acho tisu tinoarima. Iye zvino tasvika pastage yokuti Zimbabwe yave food self sufficient. Hatichatengi chokudya kubva kune dzimwe nyika zvataita kare. Taakugona kurima zvinotikwanira, taakurima newiti inotikwanira, taakukwanisa kudya chingwa charimwa muno. Kare taita witi yokuimpota tichitsvaga foreign currency yokuunza witi. Iyo iZANU-PF ndiyo zvakare yadzidzisa munhu mutema. Iye zvino vana vedu ishasha kwese kwavanoenda kudiaspora, kungava kuAmerica, kungava kuSouth Africa, vanowana mabasa epamusoro-soro nokuda kwokuti dzidzo yomuno yakavagadzirira kuti vakwanise kupefoma in a world economy. Iyo iZANU-PF. ZANU-PF iyoyi ndiyo yaita kuti vatema vomuno tive envy yedzimwe nyika dzakatikomberedza. Kune dzimwe nyika dzakatikomberedza ivhu richiri mumavoko avachena, mamaini achiri mumavoko avachena. Ukaona achidhiraivha mota yakanaka kuSouth Africa, usadonhera rute, haisi yake, akaitenga nehigher purchase, imota yechikwereti. Musi waanongorega kunobhadhara installment yepamwedzi, varidzi vemota vanouya vachitora. Musadonha rute kana mukaona vachirara pamibhedha yakanaka, mibhedha yezvikwereti. Kana akangorega kubhadhara pakupera kwemwedzi, mubhedha unouya uchitorwa worara pafloor. Muno isu tiri kutenga zvinhu zvedu for cash. Ukaona mota dzese uri kuona dziri pano dzakabhadharirwa for cash. Zvatakapfeka zvese takabhadhara keshi, hatina chikwereti. Dzimba dzedu tinovaka tega, hatina chikwereti. Saka vana veZimbabwe in terms yeupfumi, ownership yema-assets, tinokunda vakawanda muregion medu muno. Vepamusoro-soro tikati tione kuti iwe ma-assets ako aunoita one mangani maisapo, wokuSouth Africa isako apa, wekuMalawi isako apa, muchawana kuti kuno kuZimbabwe ownership yema-assets tiri pamusoro-soro. Zvakaitwa izvozvo neZANU-PF. So ZANU-PF iri kuti izvo tava kuda kuchivaka upfumi hwedu. Upfumi hwedu hunofanirwa kuchibenefita vana vemuno, varidzi venyika, varidzi veupfumi. Takaita NDS1 inova yakunopera muna December uno. Iye zvino tapiwa report yokuti pakashandwa nguva yapfuura iyo ye5 years yeNDS1, Zimbabwe yakukura, ikonomi yacho yakusumuka nokukura nerate ye6.6%, inova the highest muno muSouthern Africa.
Zimbabwe iyoyi ikonomi yedu iyi yava kuprodusa zvinhu zvakawanda, kumanufacture zvinhu zvakawanda, tichitotengeserawo dzimwe nyika, zvaita kuti maexports edu, mari dzatinowana kana tatengeserawo vamwe, dzipfuure 12 billion US dollars. Iyoyi ikonomi yedu iyi under NDS1 yakaita kuti mafactory akavharwa nanga asingashandi zvakanaka atange kushanda futi zvakanaka. Saka taincrease inonzi iyo production capacity yakwirira pamusoro yanga yakadzikira. Taakukwanisa kuti zvatinodya zvakawanda zvacho taakuzvitenga mumashopu zvagadzirwa muno muZimbabwe. Kudhara tatakuzadza mashopu edu nezvinhu zvataimpota kubva kuSouth Africa, kubva kuChina nedzimwe nzvimbo. Asi yezvino zvakawanda zvatiri kutenga zvinhu zvatagadzira tega. Iyoyi ZANU-PF ichitungamira hurumende yayo ndiyo yaakuita kuti infrastructure yedu, mabuilding anga aondomoka, tiri kuvaka patsva, tavakirwa maairport matsva kuno kuBulawayo. Tine Joshua Mkabuko Nkomo Airport kuHarare, Robert Mugabe International Airport kuVic Falls, kune Vic Falls Airport. Zvese zvavakwa nokuda kwekushanda kwakanyanya kuri kuitwa napresident wedu vaMnangagwa vachitungamira hurumende yavo yeZANU-PF. Iye zvino madhamu avakwa akati wandei, kusanganisira reGwai Shangani richaunza mvura kuno kuBulawayo. Tine zvakare nyaya dzemagetsi, kusumudzira magetsi haachangoindendi zvaaita kare. Taakuipotawo tichiwana load shedding yemaawa mashoma. Chikuru chaitika ndechekuti maprizes ezvinhu haachangokwiri-kwiri. Maprice ava stable. Nokuda kwokuti mari yedu yatakaintrodusa inonzi zigi, iyo yakasimbiswa negoridhe, haichangoruzivo uremu hwayo nguva nenguva. Naizvozvo inflation yedu iri kuramba ichidonha. Tichitarisira kuti kutanga gore rinouya zvinokwanisa kuti inflation yedu idonhe kuuya panhamba imwe chete, kwete kuzvema100 nechakuti zvayanga iri kare. Mabasa avaMnangagwa aunza stability even ku-financial sector, ku-currency yedu. Nokuda kwemabasa ese aya, vaMnangagwa vachiloncha zvino inonzi NDS2. NDS2 ichange iriyo program yatichatevera kwemakore 5 kubva muna 2026 kusvika muna 2030. NDS2 chinangwa chayo chikuru ndechekuti tichiona kuti zvinowanikwa muno, zvatinochera, zvatinorima, tinozvigadzira kuti zvive mafinished products anozoenda muzvitoro achitengeswa kuvanhu. Hatichadi kutora maminerals edu, lithium yedu, chrome yedu, tichiburitsa kunze kwenyika kuno kuti tichisara tisina benefit yatinowana yakakura. Saka iye zvino hurumende yakuti makore 5 anotevera taakuda kuwedzera value pazvinhu zvatinowana muno. Tigadzire simbi dzacho muno, tigadzirewo maulithium battery muno, tigadzirewo zvinokosha zvatinoimpota pari zvino kubva kune dzimwe nyika. Toda kuti zvigadzirirwe muno, zvigotikreatira majobho okuti vana vedu vashande, zvigoita kuti vana vedu nyanzvi dziri kubuda mumayunivhesiti edu vawane kwavanopracticira ruzivo rwavo, kwete kuti izvo mwana anograduata oshayiwa mabasa. Saka kana tapinda muNDS2 tinoona kuti ikonomi ichakura, ichafamba zvakanaka, nokuda kwokuti taakushandisa maresources atinawo munyika kuvaka
zvinhu zvitsva, kuvaka ma-goods and products atinotengesa muno nekuexporterawo kuna vamwe. Tinokumbirwa ne-NDS2 kuti isu seZANU-PF tifambe muma-communities tichisimudzira ruzivo rwokuti zvekuvaka nyika izvi, zvekuvaka ikonomi, hazvisi zvemunhu one, hazvisi zvavamunangagwa vari vega. Ibasa redu tose, iwe neni tine basa rokuvaka nyika yedu. Upfumi hauvuyi takarara kumba. Upfumi hunouya kana iwe neni tichibata mabasa anogadzira mari, anogadzira upfumi. So seZANU-PF tinokurudzirwa kuti ngatifambe ma-communities tichiona kuti tiri kuinitiate ma-projects anopa vanhu mari, ma-projects anoita kuti imba neimba ma-income avo akwirire, tipedze urombo munyika medu, tipedze nzara munyika medu. Haleluya vanhu vaMwari. Amen. Haleluya vanhu vaMwari. Amen. So ndiyo reason yatinofanirwa kutsigira freedom iyo. Nokuti freedom ari kuenda kuparliament akamirira bato rine chiuno, rine vision, bato reZANU-PF rine mapolisi nemaprograms ari kushandura upenyu hwavanhu vatema munyika, ari kushandura upenyu hwako iwe neni. Ende tikaramba takatsigira ZANU-PF, takatsigira ma-MP edu, tiri kuzoona mashura achaitika in the next 5 years. Kana taachiva zvese zvanda NDS1 tichiri pama-sanction, kana taachiva zvese zvataachiva izvi tisina mari yatiri kuwana kubva kunze kwenyika kune mamwe maboka anokweretesa mari, tichishandisa mari yomuno, tichishandisa ma-resources omuno, ko kunge zvino ma-sanctions aya azobviswa, kunge zvino iwe neni tapindirawo taone nemaziso azvinura, tapindirawo mukuti ngativakei nyika tose, kwete kutisira kubasa kuvashoma, tinotoona ikonomi ichisumuka at an even faster rate than 6.6%. So ndio chikumbiro chatinacho kuti iwe neni tine basa, ngatisararai kudzimba idzi, ngatishandei tigadzire mari. Ndosaka ZANU-PF ine ma-empowerment programs. Ma-empowerment programs anopa capacity kuvanhu, anopa zvikwanisiro kuvanhu kuti vanhu vaite mari. Ndosaka mupolisi yeZANU-PF welfare yako iwe neni ndiyo priority number 1, kuti tione kuti vanhu vasimudzirwa, vanhu vave nemararamiro nemagariro akanaka. Chimwe chamunofanirwa kuvhotera freedom candidate yeZANU-PF ndeyekuti iye pachake kamufana kakarongeka. Kana ari mabhuku kakambomaverengawo, kanotoziva zviri kunamana page 200, ukamubvunza anoti papeji yakati pane zvakati, kakaverengawo. Kane energy yokushanda, is passionate about leading, inspiring his own young people, vamwe vake veeji yake, kuti vaite zvinhu zvine musoro, vaite maprogram anosumudzira upfumi, anosumudzira raramo yevechidiki. Iye pachake munhu anoremekedza vatungamiri, anoremekedza vakuru. Munomu ndiye woga apinda asina kana kuenda through process yeprimary election. Ndakambofunga kuti pamwe aita intimidation kana kuti aita chitsotsi. Now muZANU-PF ukaita chitsotsi, hariperi svondo tisina kutambira tsamba kuHarare kuti indabigwa, but nouyu hatina kana complaint yadakanzwa, which means akaita chinhu chakafadza vanhu vose. Vanhu vese vakatenderana kuti aiwa siyai atimiririre. Zvinongoitika kana uchigona kugara navamwe zvakanaka, uchigona kuremekedza vaunoshanda navo, kunyanya-nyanya
vadhara ava vakuru vako. So toda kutenda naizvozvo. Reason imwe ndeyekuti ZANU-PF pachayo iri kutarisirawo mberi kuti kana isu mageneration emawo veteran tazoenda, ko vachasara vachindisira revolution imberi ndivanani. Saka tichitotsvaka kuti ngatigurumeiwo vamwe vakaita sevechidika kuti vave vatungamiri vomusangano mune ramangwana, vave vatungamiri vehurumende mune ramangwana. And vanoda nguva ino tichivapenyu, tichakasimba, tichafema kuti tisiye tavaita mento, tavadzidzisa, tavataridza gwara kuti vagosara vachiinda mberi nebasa. So ndio mareasons amunofanirwa kumira na freedom iwayo. Iyo ZANU-PF ichakuitira ichi sevagari vemuKulumani. Isu kana tichiuya kuzokumbira mavhoti enyu, hatiuyi tichingotarisira kuti muchavhota nje. Imwi ma-expectations enyu pasina kana chimwe chagadziriswa. Tinoziva se-community mune ma-concerns. Mune concern yokuti de magadzirirwawo maroads emuno, maroads anolinka Nkulumane naNanketa. Mune ma-concern wokuti de tawana mvura, de tadhirirwa mabhoho. Mune ma-concern okuti kosiwa, donzwa kuti masiwa pipe anongodhuka muno. Mune concern yakanangana nenyaya dzemagetsi. Kune manzvimbo dzimwe dzisina magetsi, matransformer anga akafa. Semusangano wevanhu unoteerera zvichemo zvinobva kuvanhu, tatambira zvichemo izvozvi tikazvipa kumutungamiri wedu vaMnangagwa vanogona, vakatuma machindawo maministers avo. 3 matransformer anga akafa akatosungirirwa pakare akushanda. Rechi4 rekuRamjeez ranga rasara riri kutosungirirwa. Isu tiri pano izvozvi kune matimu ari kusungirira zvokuti mumupera kwezuva ese manzvimbo eiwayo anenge ave nemagetsi. Tine zvakare zvaitwa namupresident vedu vachituma nhume dzavo vachitarisa raramo yenyu kuno kuNkulumane. Mamune road inolinga Nketa neNkulumane, Minister Mona namadirectors ake vandivimbisa kuti iyoyi vari kuuya vachaigadzirisa. Vachagadzirisa zvakare dzimwe dzinoda kugredwa dzakaita sedzakuma clinic road nedzimwe dzakadaro dzichange dzichiitwa attend. Tino zvakare ma-requests amunawo okuti tinoona zvimwe nzvimbo kuchiitwawo ma-nutrition garden. Kuchange kuchiiswa 3 ma-nutrition garden under the presidential program yema-village business unit. Saka muchawana 3 ari solarized boreholes anenge aine drip irrigation inokwana 1 hectare and achange achiiswa pa 3 of the schools in this constituency. Nekuda kwedambudziko remvura muBulawayo, tiri kuzodrilla 18 maborehole in this constituency under the presidential borehole scheme. President anogona, president anechido, anorudo navanhu. Zvakare, nokuda kwokuti dzidzo yemazuva ano yakuitwa pazvisaisai, zvakuitwa painternet, tiri kuzouya kuno ne7 maStarlink.
ne-30 ma-laptops. Izvi zvabva kunhume dzapresident Mnangagwa. Asi iniwo semubereki ndine mwana ndinozvaravo, ndine wangu mwana vamaswana. Uyai pano mundiudze kuti muchaita sei vamaswana. Ngiyabonga baba. Ngicela ukuthi ngikhulume 1 minute kuphela. Yeah, kulungile. Ngiyabonga baba. Ngena freedom ngena. Tata freedom tata. 20 December. 20 December. Freedom yabe parliament. 20 December. Phansi labavinga. Siyabonga. Ngiyabonga kakhulu baba. Lesikhathi unginikile khonapha. Ngikutshela ukuthi mina ngangi uye khonapha ngizakhuluma ngesindebele kuphela. Saka every time ngizafunda step by step, ngiyamazi ukuthi ngangi buye next time ngizafunda amanye amazwi anjo. Namhla sibuye lo baba wami ubaba uPC ukuthi sibuye sizothatha uFreedom sihambe la eParliament. Mina member of Parliament ngiyavela khonapha eChikhomba West eMashonaland East. Last time sibuyile ubaba wethu waSibanda, uchairman wethu uyamazi ukuthi kulo munye umfana simthathile uya khonapha. Simthathile ukuthi uhambe eParliament uyamavunga. Antsho phela umavinga usekhonapha uya khonapha. Freedom uya khonapha. Antsho phela. Antsho yabona ukuthi abantwana abanyane antsho uyonile. Thina silama below 40 khonapha antsho yabona. Thina sibuyile khonapha ukuthi sizothatha uFreedom sihambe la eParliament khonapha antsho phela. Saka sifuna ukuthi thina siya so thina siyacela siyacela ukuthi thina silaba abafana abanyane antsho yabona thithi sicela ukuthi sikhwanise ukuthi uvotele uFreedom lotla ka 20 December antsho phela. Siyabonga. So uFreedom lo ubaba wethu wamachacha usicela ukuthi upresident wethu ule ama-program amaningi. Ule program siyathi thina i-presidential internet scheme iyahamba ama-province wonke siyenze ama-program ukuthi sikwanisa ukuthi si-digitalize eZimbabwe. So uFreedom ubuyile lo baba wamachacha lo baba waSibanda uthi uyacela ama-computer. So sizakwanisa ukuthi sihambe koku-2 schools antsho phela ama-computers ahamba khonapha eAmaveni Primary School 10 ama-computer. So kuyabuya i-10 ama-computer khonapha eAmaveni Primary School le uMkhombani Primary School. Another 10. Mkhombani antsho phela. So sizakwanisa ukuthi sibuye lo 10 ama-computers khonapha amaveni lo 10 ama-computers amkhombami primary school lama Starlink angu-10 azabuya khonapha eBulawayo antsho phela. So siyabonga kakhulu. Sizabuya lama digital skills program ukuthi sikwanisa ukuthi abantu bayenze ama digital training skills lokuthi sikwanisa ukuthi si yenze njalo yazi ukuthi yenze njani. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyamubonga umntwana wami lo uMaswanda uyazama. Uyakhuluma sibili. Siyabonga. So
apart from zvatataura izvozvo, kuno kuNkulumane candidate yedu tichaisapota zvakare ne 3,000 mafood hampers ari kuuya achanga achidistributa. Tauyawo futi zvakare ne 7,500 mafood pack, maseed pack emiriwo, maseeds emiriwo, emadomasi, maonyeni okuti tidyare mumagadheni edu. Tauyawo zvakare kuri kuzouya rice mufunge. We have 30 tons of rice on the way. Ichapinda zvakare kunosapota ma communities okuno. So makomrades, izvi zviri kuitirwa kuti semusangano tikwanise kuadresa maneeds ecommunity, tikwanise zvakare kukurudzira vanhu vedu vari mumacommunities kuti vaite mabasa anovapa mari, aite mabasa anoita kuti ivo nemhuri dzavo vawane mari dzokuraramisa mhuri dzavo. Mumashure mangu muna anoitwa iye presidential advisor, vanova vatungwarara, vanga vari kwaMutare, vari kuflya vachiuya kuno, asi nekuda kwekuti pave nenguva yedu, pamwe vachasvika tichipano kana kuti vanosvika tapedza. Asi vandivimbisa ini kuti nditaure kuti muconstituency muno yeNkulumane vari kuzoisa a revolving fund, mari yokuti vanhu vomuno, vagari vomuno muNkulumane, munoenda muchinokwereta mari iyoyo, woenda wonoita mabasa ako nayo, waita profit yako, asi woidzosa yawakwereta yacho kuti vamwe vagokweretavo. Saka imari ichagara iri muno, vanosona uchida kuwedzera business, kubooster business rako, unonotora pahomwe iyoyo woenda wonosona profit waita wodzosa chikwereti ichocho. Vane mabasa aya cross border, uchida kuwedzera goods dzawava kunouya nadzo, unoenda unokwereta ikoko, wadzoka watengesa wodzosera yawakwereta. Saka mari iyo tinotarisira kuti over time ichaita kuti vanhu, ipe vanhu capacity, ipe vanhu simba rokuita mari yakawanda, rokuita upfumi. Saka toda kuona kuti muNkulumane tapedza urombo, hakuna mhuri inonziyo yasarira sure kana kuti mhuri isina mari. Hatidi kuona vanhu vanonzi ava havana mari. Munhu wese toda kuti aite mari. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Asingadi kupfuma ndiani? Sumudza maoko. Asingadi kugara zvakanaka ndiani? So ndio basa riri pano. Takumbira veprovince, chairman wa Jabulani Swanda, kuti vatigadzirire committee ichange ichihandla that empowerment fund iyoyo. Saka pari kugadzirwa committee ichatambira mari. Mari haisi yokunodya, haisi yokunoroora mukadzi, kana kuindisa kugirlfriend. Mari ndeyokuti uinde kunoita business rinokupa mari. Saka imari yatinoto audita zvakare. Mudepartment redu recommissariat tiri kuita set up a monitoring and evaluation team inotevera kwose kwakaenda mari yavamunangagwa. Mari yepresidential revolving fund haingoryiwi wofunga kuti zvapera zvakadaro. Kana wakairya zvisiri pamurayiro,
inokuzvimbira. Saka tinoda kuona maresults, toda kuona impact. Kuti takakupai 50,000 makaitei nayo. Ndeapi vanhu tichipinda mudzimba dzenyu tichiona kuti zveshuwa vaigara pachituro chemapuranga, iye zvino mave nesofa, mave neTV. Ndiyo change yatiri kuda kuona muupenyu hwavanhu, wokuti pane shanduko iri kuitika. Ndo zvawira mari kuti tiishandise zvinoungwaru. Tiri chose here? So tinokutendai nokuuya kwamaita. Maelection edu ariko musi wa 20th December. Tinotarisira kuti tichabuda nouwande hwedu, asi between iye zvino na 20 December umwe noumwe wedu uri pabasa rokutsvaga vachativhotera. Handei tinorekruta maneighbors medu, handei tinorekruta shamwari dzedu dziuye kuZANU-PF dzititsigire paelection iri kuuya iyi. Harisi basa remamobilizing team chete kana kuti releadership chete. Ibasa romwana wega wega weZANU-PF, mwana wega wega wesupporter yeZANU-PF, kuti utsvage vamwe tiwande, tivhoti takawanda. Ndiyo zvinotiwinisa izvozvo. Saka tinotarisira kuti tichaita basa iroro tichitsigirana, tichifamba tese takabatana murudo, uye tichitaura mabasa akanaka ari kuitwa nehurumende yedu. Iri se-opposition, they've totally failed. Vanokondrola matauni edu ese mahombe, and mataundi edu ese aora. Siwa iri kuyerera, tsvina yemunhu iri kuyerera mumastreet. Hava collect baggage, hava collect marara. Malaits akafa kare, tiri kufamba murima, ndosaka mbavha dzakuita zvadzinoda. Havakwanisi kuripeya marodzi edu, yeti ndiyo mandate yavo yavanayo yokuripeya marodzi. Saka vanhu ava havana chakanaka chatinoona chavaitira munhu mutema wamunhu. Ndosaka tati zvava kwatiri isu varipo kuti ngativhotei nehungwaru, tibvise makansela aya asina basa aya, ari kungodya mari, ari kuita corruption, ari kuvaka zvinhu nzvimbo dzisingatenderwi, ari kuita urland baron. Tivabvise tiise vanhu veZANU-PF vane shungu yokuunza development kuma communities edu. Ngazviitwe izvozvo tichitanga nekuKulumane musi wa 20 December. Maita henyu tinotenda. Vaperi nokubatana pasi nemhando. Saka uno handisi kuziva kuti freedom momuziva here. Akambointroducwa kwamuri, momuziva? Yeah. Hallelujah. Uyu ndiye watiri kukumbira uyu kuti mumuvhotere. Anonzi Freedom Murechu. 20 December. 20 December. Siabo. ZANU-PF. The President Mnangagwa. ZANU-PF. The President Mnangagwa. 20 December. Parabéns.
20 December. Asikamavila. Ngiyabonga Comrade Machacha ngokungethula uNkulumane constituency. Ngiyabonga Comrade Machacha ngokunethula ebadaleni. Antsho vele ulokuze umntwana nxa sekhulile uyabika ebadaleni. Ngitsho even lo makoti engabuya phakathi komuzi uyabika ebadaleni antsho yikho. So ngithanda ukuthi ngibonge wabangekhaya, ngibonge ikakhulu baba umnikazi womuzi uchairman wethu baba uJB Sibanda ekhula lakhe ephathi yethu iZANU-PF ukuthi bangikhetha ukuthi ngibe candidate. But kunjalo osokukhona ukuthi sicele ucommunity lama residents leNkulumane constituency as a whole to say as Nkulumane ZANU-PF party sikhethe uFreedom so that esimele as our candidate. But sokumele kathesi ngicele ku-community eNkulumane kubogogo bami Comrade Chairman ogogo bami labana ngabangani bami abakhulu kakhulu and ngiyabonga Comrade Machacha ngama-food hampers elinike wona esikhangela ukuthi sanika abogogo ngabantu abangikhulisileyo ngabantu engibethembayo ubontanga sidlala sonke sichona sonke emabhawa ema-ground sidlala ibhora ngabangani bami kubo mama yibo abangizalayo ku-leadership hayi elingondlileyo. So bantu bakithi ngenhlonipho enkulu zathanda ukuthi ngicele kuzakhamuzi eNkulumane constituency lina elithe gwaqa lapha izwe lo mkhosi ukuthi kuzaba le launch campaign for Nkulumane constituency. Bantu bakithi ngenhlonipho enkulu ngicela nincedise leadership ungabi mfokalanga langa. Yes good. Yes mfana abadala basicelile anjalo so kumele sicela ngaphi ebantwini. So ngiyabonga abantu bakithi ngenhlonipho enkulu Nkulumane constituency ngumntanenu ngicela ngibe isigijimi senu, ngibe ngumlomo wenu eParliament, ngibe isithunywa senu kuPresident iDimu Nangagwa la uHulumende. Ngiyazithembisa abantu bakithi ukuthi ngizabakwazi ukusebenza le party yethu eZANU-PF, ngisebenze njalo lezakhamuzi zeNkulumane constituency, ngisebenze lamabandla esingathi ngama church, ngisebenze lenhlanganiso zama youth esingathi ngabasakhulayo, ngisebenze futhi lobukhokheli inhlanganiso zabakhulayo, ngisebenze njalo la youth groups esingathi ngama youth or women groups and the people who are living with disability and disadvantaged groups. Ngiyathemba ukuthi ndizasikholwa sibe kwazi ukusebenzisana, si believe what we call community led development. Esikhangela ukuthi njenge community singabambana akusozokwenza yimi njengo MP wenu, kodwa siyakwenza sisonkene njenge community njenge Nkulumane constituency. Ngawona lawo mazwi bakithi ngiyabonga.
freedom ngena. Sizoyenza 3 times ukuthi ngena. Hanjo. Tata siyathi tata. Hanjo. Tata freedom tata. Ngena freedom ngena. Ngena freedom ngena. Tata freedom tata. Phansi le mandu. Anto siyavumelana ukuthi sovotela uFreedom ngomhla ka-20 December anto. Siyavumelana yini? Uzi next door yakho ukuthi siyavumelana yini? Utheni? Siyavumelana yini?